ndonzi Ernest Mudavanhu, ndinoshandira kuorganization inonzi Go as a wash officer. Tine ma-schools akati wandei, ma-secondary schools atiri kudhila nawo. Muno muHarare Metropolitan Province tine 37 schools, but tiri kutarisira futi kuti patiri kuenda mberi uku tiri kuwedzera tine dzimwe 31 schools dzatiri kuda futi kuti tiinvolve. Zvatiri kuita ndezvokuti pazvikoro tinotora maticha especially vatinoti ma-school health coordinator vanodzidzisa vana nezveutano, tovatraina for 3 days kudzidzisa nyaya yekudzivirirwa kwezvirwere, especially vana ma-diarrheal diseases and of recent nenyaya ye-COVID-19. Zvakare tinonyanya kusimbiridza nyaya yekugeza mavoko, kuti vana vazive kukosha kugeza mavoko senzira, seimwe yenzira dzekudziviridza zvirwere. Saka kuzvikoro zvatiri kuita so far ndezvokuti tiri kuvavakira ma-hand washing stations. Ma-hand washing stations edu awo anokwanisa kuti vana vageze vari 10 pe time, kuitira kuti vasatora nguva yakareba vachigeza maoko. Uye zvakare tinovapa sipo yokuisa muma-hand washing stations imomo, tinovapa masipo yokuti vana vakwanise kugeza kumaklasi. Zvakare ma-sanitizers and hand washing soap zvatinovabetsera nazvo. iMabvazuva yakatanga kuvapo kana kuti kuvakwa muna 2016. Ndo payakavakwa ikatanga kuenrola the first group rayakave inotanga kudzidzisa. Pakutanga kwavakaita vanoti ivo mvura vaitora ku-local board yaiuya nezvimabhauza, ndo zvaiisupplya kusvika vakazoitirwa bore rekutanga. Bore vaitirwa bore, mvura yakanga yakupambiwa negenerator, ndo rakanga rakupamba mvura ichipinda mutengi. Mushure maizvozvo takazovana veFuture of Hope Foundation vakauya gore rapera muna 2022, vakatiisira solar yamuri kuona iri pamusoro iyo, vakatiisira zvakare tank 5,000 liters riri kuita kuti tisaite dambudziko. Mushure mekuisirwa solar iyo iregai nditi hatina kuzoita dambudziko zvakare remvura. Iye zvino mvura yakazara pano pachikoro, kuti washing point iri papo iyo, vana vachipinda vanobva vageza, ma-visitors vachipinda vanogeza zvakare maoko. Saka utano hwachiimprova, hapana vana angadye asina kugeza, anototanga ageza then zvove zvinomuitira. Kana even pabreak vana vakusununguka kuve vanoenda vachigeza kuma-toilets. Kana maona kunotone nzvimbo dzekuti vagezere maoko, ma-water points. Saka zvagadzirisa utano hweMabvazuva. Uye tine club inobata nezvesanitation. Ndinonzi Zvikoro ndinobva pano kuMabvazuva, chikoro Chimwe kuEpworth. Tinotenda UNICEF neGo nezvayakaitiitirawo pachikoro pedu. Zvekutanga tine dambudziko remvura. Nguva yataingowana mvura yange tiri murainy season, zvekutoti kana matoilets edu chaicho tisatokwanisa kumaklina nokuti pamwe pane dambudziko remvura. Dambudziko remvura tanga tinaro, tikazobatsirwa nayo UNICEF neGo nezvayakazotiro panapa. Yakazogadzirawo tisiro matengi edu panapa, yakati izvozvo yakutikwanisa kutipo masanitizer, sipo nezvakawanda-wanda. Endi yakatifomererawo youth club yedu panapa Mabvazuva yekuti isusu tidzidzisanawo pachedu nezveutsanana, nezvekuti tingashandise sei zvinhu zvavakatipa. Se-youth club isusu tinodzidzisawo vanhu nekudzidziswawo kuti isusu zvinhu zvakawanda fanira kuzoti tisatiri madrugs, gender based violence, zvinhu zvakawandisisa stereki. And UNICEF yatibatsira zvinhu zvakawandisisa stereki, nokuti
books, ma-textbooks, ma-buckets, mabhini zvakawanda zvaikuti tisapanapo. And isusu vacho se-youth club tiri kuitawo zvinhu zvakawanda pachikoro pedu, fanika kunhongo mapepa, kupinwa maclassrooms edu, kugadzirawo maflower beds kuti angogarawo pakachena, kuti nokuti takasagadzisa nzvimbo dzedu dzakachena tichasangana nezvirwere zvakawanda, fanika cholera, typhoid, malaria, izvo zvirwere zvatekeshera munyika yedu zvanetsa nekusava nehutsanana hwakanaka.